Hey! Ndio wabambo mnatoa wabambo hawa? La baba. Wavunze nyuti senyi mchipedza niyo mchisara imwepo. Semu mchipedza niyo mchisara imwepo wana baba. Wana baba. Teach MTV hino kupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Hey! Oh! Hey! Zvakanaka muri bwino abambo muri bwino. Apa imwepo mudatsoma munaita munatsamwira vani penepo. Muri bwino. Zvino munaita mundakhala kumberi. Ndiko kuti ndireke kutaura na imwe chere kana mweta. Nokubvondorani batsi zvakadaro handina basa naizvo. Kushishidzirwa na kunyangala ndiko kuvhika nyaya. Nyaya inapedzana kutaura. Mabva. Zvino muri wasimboti? Muri kudenye mudale wasimboti? Ha? Wapapa muri wadi wabambo muri wadi? Yedu. Siri bwino. Tani kulimba. Ha? Wababa. Idzo muri kureka dzinza ropera, miyompera, mudalinga. Tangweranyi muri kurekera misha ichipera so? Ha? Asakata uya pano. Wabambo wenya? Ha? Wabambo. Ndio wabambo mnatoa wabambo hawa? La baba. Wavunze nyuti senyi mchipedza niyo mchisara imwepo. Semu mchipedza niyo mchisara imwepo wana baba. Wana baba. Utowe. Mwana udzolitirwa nani mangwana? Ha? Wasimbota msikuona roti mshauri kupera makatalisi. Nyarugu. Amsikuona roti mshauri kupera makatalisi. Ukachoka ari kupira. Yopi. Chembera usikuone roti Piyo. Wafiwe sori kwenda wakazvimba kugumbuka. Kusvipa munhu bvati tsvaku ngalumwa na nyambobo. Amsikuzona kuti zvinhu zvanyangara musha.
Simboti baba mabakatwa ngani mukati memushandei mabakatwa zvinabvi zvamashayi zvamizimu zvikali mukati memisha zviri ku ndingati takangonzi taenda kubatsiwa mwana mwanakomana ari kuita sengada kupenga ungada kuti dini takangonzi uyani bakatwa mudai waya nazo takangonzi saka zvakangoenda zvanorasoko zvakasenza kwacho nemwanakomana asi kuroora baba itani kwadi baba msikuthamanga handiko kusvika kumedza handiko kupedza chiri kuita kuti wana wapenge mumusha mosva munoiziva wasimboti chekutanga musha wenyu waibikirwa doro wana baba wachiripo nguva yakachafanira tichiita chitenderano chedu pagore rega rega chekutenda mudzimu yewatangwena handizvo here ndingati pakuzokura kwedu hakuna vanga vapostori vana vanga vakuchechi ya Johani chipostori wakazotiza kubva muchiwanhu wachienda kupostori ya Johani wapinda mupostori ya Johani papa ine dare rimwe rainzi raifanira kuripwa richiendeserwa mwanasikana imimiwo muchizopiwawo wanasikana vaifanira kupiwa mudzidza rekwenyu asi zvinhu zvazvida kusadzikisika bakada kuitika nemwazvo muri kuzwa ndikutangira kumusoro kudzinde maiwane upfumi hweng'ombe imi maiwane upfumi hwenyati imi dzakapera kunge mazhanji zvino ada kutenga ng'ombe ada kuita upfumi hweng'ombe hapana kwauchaenda kudai tonga ndikunyepa here John ndiani John tine John mwanakomana wamukoma ne John nduzamu ari kupiko John naibadali sei asina kubwera padale pane wangu senya achiita mbimbindo gaya kuita seng'ombe yapanduka inoenda kwayo yega munozvidziva here kuti anoziva nhoroondo yemusha nekurwadziwa oita searamwira kubuda mukumbi kubva buda kuenda pake tsve Moses zvakanaka haiwa mai Maria ararako mune murandakadzi akafa mukati memusha wenyu achifa aine mimba kana kuti kufa ari kubereka nawo iye munoiziva here munoramba chiri pachena tendai ndiani wenyu mwana wani mukoma wachari akashaya muimba yana tendai maitwa toilet ndokunoiswa mhepo yakaiswa mukati memusha imomo ikadeketerwa unzi aiwa tichakupa mukadzi gara urimo aiwa yagadzwa irimo ikachiratidza chokwadi mukadzi achinobara ikati unonyepa iwe unotobara hako ndisina mukadzi sunga dare shwe mutorwa dambu bharara muruzwa anditi matitaura nemazita ndikukutaurirai ndokusimuka bvurire muroora iri rakazvimirira oi uripi muroora wacho aripi ndikubvunza imimi wana baba saka muri kutaura kuti mwana akaiga mukadzi musingazivi akatamba rufu musingazivi ndizvo muri kutaura here wakatama uchienda bocha saka communication yacho pakati apesa tatisina takazotanga manje macho kuti tiri kufambirana wakasotama kota tinogara kwachienda bocha chakaita kuti watize mukumbi wachienda kubocha chii atimuziva baba mukoma mukuru ndiye baba wavo ndiye akasimuka kwavo ndachienda kubocha atizive baba ko urwere hweubenzi uzvo uri kuita sehuda kupinda muimba iyo uchida kupinda umo wamuroora waramba wakuita madzenga ekutadza kuroora mashandei
kwashaya kuti chichachecho mtei mimi ndimi mkulu panapa yeso ndimi masara mkulu naita basa renyumba ane msocha kubva malekera vamagara kumba sunga mtatu otekaira murutende mukati memaoko ake mwanakomana agara toni maoko ake ngaachene tone murutende apo aiwa wamwe wanoti anoridzirwa mururu mudani ngairwa wetone mururu muda aramba murutende wakomana tasunga dare apo wakomana aiwa tinokumbira mafara chepa mwana wenyu yaramba tinobvumirana kuti aiwa chokwadi rakabatwa rakaitika ichokwadi ere hombarume rakaitika saka tiri kuchema nedare apo nepapo kuti aiwa kutadza kunowanikwa kuri pawantu hakusi pamutiba kunoenda pawantu ndidzo mtei tinomurovera mururu mwana wenyu apo muroverei mururu tone simboti ndimi kama kabuda gorongozi ichiitsaka iri basi shuwa mururu iri kurambika mururu yenyu baba mashande yenyu yamuri kurambirwa mururu tasunga dare anoti handina chandinoziva ini pano handina chandinoziva handina chandakabata aiwa bandida chena ndiko kutaura kwari kuita mwana wenyu kuti chokwadine pano ndida chena saka zvamunotaura izvi ndikutadza kutozivawo kuti inini handinawo chipomerwa chandinapomerwa patsoka dzangu paupenyu hwangu pakugara kwangu munyama wabwera pandiri so wabwera daro wonetsa ine ininiwo ndiri chiya handizvizivi zvamunotaura ari kutotsvagawo kuti chinyi chiri kushupa mwana wenyu uyu kugara kwaita ari kutsvakawo kuti chinyi chamushupa munobvumirana nazvo yanoti aiwa munondirovera mhururu saka tomuridzira mhururu kana akachena ramba makamira kana akasvipa chokwadi paine pakatanganisika sungaidare pamusana ina akasvipa iyo munonyepa hapana mhosva haana mhosva akachena kana akasvipa chokwadi paine paanofanira kutudzura nekutaura chokwadi tasanane kamwe nakamwe iyo bamba kuri kumuteyo bamba munadzvimbira pane nhau iri kutaurwa simboti mukati memusha wenyu imi mhuri yenyu yacho inotogarawo futi zvakanaka ba mhuri yenyu iri kutambura chidzungaira vana venyu varipi pane vana atu ndiri kupiwa dare revanasikana vari kuuya vachichema mukati memusha vachitaura nhau dzavari kutaura mukati memusha asi imimi muri kuita semuri kuremerwa nadzo tinodziparurawo sei uye nodzikadzidza sei muvanasikana venyu imimi vongu kana kuti kwaita mune vanasikana vokuita saurwa nemhepo yemudzimu wogarwa nemweya wechirume wekuti paanofamba pesa chinogwadama anonzi aiwa uri mukadzi wemunhu kuda kudai so uri mukadzi wechikwambo kuda kudai so uri mukadzi wechiro wangu kana kwete ndiri kutanga ere kukuudzai nhau iyi asi ndiri kusangana nazvo mwana wenyu handisati ndataurirwa mwanasikana ndiri kutanga ere kukubatirai dare iri azvizwa muturikira zvinhu asi chiri kunetsa pamba penyu baba mune dzimwe nguva dzamunoita nharo yekuti vana vanotadza kunzwisa kuti kwatiri kubva nekwatiri kuenda todini toita sei kuoma musoro kuti nganganga kunge dombo kuti nganganganganga chikomoredi ichi tinosiyawo kubasa zvemukoma kana takumba toitawo wani kumba handitoda mudana tiko kuti musha umire zvakanaka kumba nechikomoredi hazvizopindirani pazvimwe zvacho munozviziva so
kumbati kati ngatije mutudza wana sunungurwa mupiwe mabatiro enyu pasina izvozvo zvinhu hazvifambi zvakanaka mudhara. Unonzwa baba? Pane nhau yandiri kutarisana nayo pamusoro peupenyu hwenyu. Pane nhau yemabhodhoro, asi bhodhoro iri parutsidziro rwokurarama kwenyu raiva nedare rekuti muzore o muzvichengete pamusoro peupenyu hwenyu, asi bhodhoro iri haritsire nhasi musharukwa. Nhau yakasatobatwa apo muchafamba kutekeera kuenda muzarapani mudoko kupi Chinda Mozambiki kupi tichatekaira. Asi bhodhoro iri makati tishandise mukuru wangu mafamba naro mobva mazoti alisa basa zvavai maratsa rakaraswa makarasa muteni. Bhodhoro ndiriziva ngerakakachererwa nemumwe akacherera paseri peimba yangu. Asi ndapiwa nhau yebhodhoro iyi ndiri kuona rakaita dare rekuti ndinofanira kuzvichengeta one kuti ndigare zvakanaka zvinhu zvangu zvindifambire musharukwa. Asi madaro chokwadi zvakafamba. Aiwa, mukada kumisa zvigayo, mukada kumbodai, mukada kudai. Asi nhasi unoyi ndikachatarisa simboti ndiri kuona zvinhu zvamamurubata zvese zviri kunoguma kuti pforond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 
utakombocha rundu rwatenga chigayo akati andina makazoregera andina mbokati chigayo kandaita kana mari yacho yekutenga chigayo asi maida uchitenga andina mbokati chigayo chiri munatokete mangu chokusiyana waka ko bhotoro utaura kumberi penyeri makaisa bhotoro ndingati pane bhotoro rakasotsarwa kuti kune bhotoro riri paseri pemba yako ndobva razoti taenda kwamambo Mutasa mai aibva ariona aibva arichera ndobva ariputsa ndakazobvunzawo atakubvunza kuti zvinozizii kana zvaputsa kuti zvaputsa ndisipo ndazitora morasa mvura ndikatora ndikanyorasa mvura bhodhoro iri kuti rizongomukira apa umba penyu rakabhururuka here rakauya nani pa ndakatozitaurirwa chechi kuti rakaiswawo nehama yenyu pamba paseri pemba hosi yangu asi chiri kundinetsa hama yakataurwa pamusoro pebhodhoro iri ndeuyo ane chitsvukuyo pamusoro pemushoko aiwa kwete kuda kuti ndoka uyo ane chitsvukuyo ndi wakabata taka yakacherera mushonga pamusoro pemushoko iyoyo nanhasi uno iwewe ne ane chitsvukuyo amuonaniba asi iye kuti azotange kuuyawo kwakati akarodzorerawo iweyo ndi wakakatanga urasirira mhepo kwake atiti baburasirira neurasirira saka apa chanoda kuswera kukutenderera ichi kuti bururasirira neurasirira iwe waifamba uchibatawo uyu kuti akakukandira mabhazuka umba kwako ndunyepa here adairi saka iyo ichokwadi iwe uchimubatawo kuti akurasirira kumba kwako iwe uchimubatawo iwe ukasimuka ukaenda ukarasirirawo mishonga umba kwake handizvo iwe uchisimukawo uchitaurawo mazita ewana wake iwe uchitaurawo mazita ewana wake hapana sinotaura aiwa tidikubhabhadzirana nkabe nepano ndiri mubarya handidi izvozvo iwe makaenda kusango uchinyora mazita ewamwe ewana weuyu muchideketera kuti nini ngazvibve kuwana wangu zviende kuwana wako ndikunyepa here makanyora mazita ewana weuyu mukanyora mazina muchiita zvamaita nembiya nendiro renyu muchiratsa musango ndikunyepa here saka munenge muchiita tani iwe uchisimudzawo uchitaurawo madzina ewana weuyu chodyawo kweuyu chitidyawo kweuyu saka munochemei hondo kune hondo dzinoruma hondo kune hondo hamuchadairika hondo kune hondo hondo kune hondo utandode kwenda hondo kune hondo hondo kune hondo
Washe washe woye washe washe woye ucha dode kwenda umusha kune nyaya inonetsa musha wako ulipo bvunza baba wako uya nechitsvukuti zita rangu makalinyora mamuri zviite sei asi kuti baba pamakataurira makati zvidini pamusoro pezita rangu nasi ndikakuti chisunungurai zvamakaita munogona here? Wanabuwa riripo, nyika iripo, mambo mutasa aripo. Makati muda kuona waroi wari kuroya wana mukati memusha. Imi makadeketera kuti rova imwaro pakuwadza paradza nguwa kana yadini yakwana. Joshua chichisvika February nguwa yega go. Saka nasi muri kuchemei. Makachipa nguwa imwaro ba. Chomwaropa. He, hazvina basa kuti akagara, hazvina basa kuti ari kudhiraivha, hazvina basa kuti ari kudini. Wow day aenda. Makachipa mutemoka. Chodya hachozve. Choregerai. Ndiri kubvunza kuti uyu mwana akakutadzire isake makalinyora. Akatadzei saka ndamudaidza kuti uya kuno mwanangu ndiwo wanga uri kuteera iwewe. Hapana chindakamboda akandonitadzira. Saka makamunyorerei? Ndaingotora nemazita emwana wake mukoma nekuti zvaingoita kwanangu achideketera chidi achitana unoda kuti washupike chiya. Iwe wakati waitewo sei wa mukoma? Washupikewo. Washupike ka? Sekushupika kwawari kuita ka? Saka muroyi ndiani? Nikubvunjawo muroyi ndiani? Aiwa taura wega. Tese ngekuti ukandira noda. Ndombotanga newe. Uya akaitawo kwako, iwe uchiitawo kwake. Saka muroyi ndiani apa? Pane mwana ndini. Wazvinzwa? Anzi. Ndosaka uri kuona murume achikufuratira mumba muchiita wewe enaro. Wanzwa ere? Andiroimbwa ndakwega mpini manyara rako chibuya machinda. Manditi aiwa uya ubuditse pachena. Ndokubuditsira pachena. Ndoti bondora ere. Bondora chete. Bondora izvesi. Iwe nechitsvuku iwe. Uyu ari pamashure apa neheti yakaita uyu mukadzi uyu ndiani wako? Uyu mukadzi iyeye uyu ndiani wako? Uyo. Nditete. Iyi hanzadzi. Saka munonota petwe makumbo musha yake njei. Nokuti ndimafira kurewa. Anobhondora achitaura. Atoja. Anombotira kubhondora asa anoitwa denzi. Kunza he. Asa achitaura uyu. Kuno mwenge. Aiwa kanjingomira kai. Kumanya ndo kusvika ere. Ko nhasi runakidza ka. Ndati mutsunungure zvamakaita apa. Andongone muprofita wako. Andongone nganga yako. Nanhasi iriko. Aiwa zve. Ita kubudira pachena kai. Kungoti tsunura pa wakasunga. Uyachitsunura pa wakasunga. Kaka. Murudo. Murudo. Wana wese wachifununwa ka. Wana mende kumabasa ka. Wakasungwa ka. Andine makawasunga. Kuti wasaende kumabasa ba. Waite urombe. Panzvimbo yekumudaidza kuti iwe uya titaurirane pachena. Zvawandiita kumba kwangu ndadini? Ndarwadziwa. Uya titaurirane pachena. Iwe wakadzoserawo utsinye. Kana kwako akafiwa ukatiurayawo. Nasi mutsvaga muroyi kuti arotipedza ndiani.
Baba munozviziva here kuti makakanda museo unopisa uri kudambura vamwe? Pamakakanda makafungidzisa kuti ucharowa mumba make. Uyu akavhara pamba pake uyu. Ndokubhara wakupinda mudzinza. Tibu. Tibu. Medu ni mawapinda. Tibu. Tibu. Imba iyi yapera. Medu ni mawapinda. Wakakandira medu. Wakanda mawa zichaitikidwa mawa. Wopedza kwedu. Iya haina mumiriri bai. Kana ndiri kumutsvaga ndisi kumuona. Ndo yapera maningi. Nerera tapedza nerera. Nonyepa here. Makakanda pazuka renyu baba. Muchitiri charoamba meuyu. Meuyu rikasvika bhara ngwi. Uko hakuna kuvharwa, hakuna chirindo, hakuna chinyi. Ti dambu. Ti dambu. Ti dambu. Musha wenyu wakamboita masaramusi. Ukada umbokandwa matombo anga asinganzwisi kuti ari kubvepi ba. Ikatsikwa. Mukatanga uda umboita hoi. Mune mhepo yakamboda kubuda. Asi yada kubuda muwakunda umu. Ikada tanga pati panamo panenge parufuso. Ikada uratidza. Zvino Mutei. Makakanganisa Mutei. Ine pano ndiri gamba lenyu. Timwe makantora korongozi. Asi muchiti munoda upfumi nai. Ndikuchengetei nai. Makakumbira chii ndikakunyimai. Makakumbira chii ndikakunyimai. Ana kuchengeta kusango. Ana kuchengeta here kusango. Mese makachengetwa kusango imi. Wamakasara simi makadzoka. Ndakadzichengeta wana ndakadzoka nemi. Nasi muri kupedzerei wana. Nasi muri kupedzerei wana. Muri kuramba kudzosera zvamakabata nemaoko enyu. Mabhotoro manganeswa pomba pako. Ha? Mabhotoro manganeswa pomba pako. Pane mairi. Chirindo unoisa chirindo pamumba inini ndiripo. Wakandikumbira kuti ndichengetei. Wakadi kuenda kuondone chirindo. Wakadi kuenda kuondone chirindo. Wakaenda kuondone bhotoro here. Satani. Anako kuchengeta. Wamwava anakupera iwo kasara. Makasara muri wangani pa grupu lenyu. Amna usara muri tu here. Amna usara here muri tu papa. Amna usara muri tu. Ati tu smart. Auri tu. Saka munondishora chii? Hatuna chitinoshora ba. Munondishora chii? Amna usara muri tu here. Ati tu smart. Ati tu. Saka chamunoshora chii? Chamunoshora chii watangwena? Chii chamunoshora kutsara wari tu wamwezi wakapera. Futi dzikabuda mvura ndikarambidza kuti musauraye wana wangu. Mazoka kumba makupedza muri manje. Tangweni. Papa, ndizvo makantorera here. Muri kuitirei kudaro? Muri kukanira ukuru here uyu neuyu. Sei muchida kudonhedzana mega. Seiko muchishanana imimi. Seiko muchisimudzirana zvombo. Muri chiri kuhondo here imimi. Muchiri kuhondo here. Yo ipapo iwe. Muchiri kuhondo here. Muchiri kuhondo here baba. Saka muri kusimudzirana zvombo. Munopedzesa musha. Saka chiri kukunakidza ichi musha uchipera. Chiri kukunakidza ichi papa musha uchipera. Wana uri kuenda wese uri kuenda wakazvimba. Wana uri kudhumuka ropa mukati memusha. Wafi wese ari kusvipa kunge arumwa nanyambobo. Wana unoenda uri kujururuka ropa kutsutsa kusvika kumakuwa kuti dododo ngemhembe yabaiwa. Chokwadi. Zvaimboitika here kare. Saka musikuonera kuti makabata zvakaipawo mari.
Koma nemunini hamisi kuona here kuti manyanga dzamusha musha wasvipa kani hamisi kuona here tukomana munotuda twei makatutora mukaisirwa mubhodhoro maniwe mukauya mukaisirwa pamusha musingaziwi munobvumirwa here iwe munobvumirwa here kusachirindo pamukowa shit makaita musingaziwi chinyi maitaurwa kunzi musazorombe pamani chii chamusingaziwi chii chamusingaziwe dzinza rangu musahehware musarombe musatemerwe nyora musarombe musatore mishonga ine muko akataurirwa muko pamba pakoyo musabude pane moto panze usiku hamuna kuudzwa musabude muri pesi panze usiku miko yakapfeka siyana siyana simboti inonzi musayetsuro nehware musazorombe musaye mafuta emugona manzwa tsukuru musapiwe mafuta emugona musatemerwe nyora ndinoona unoita rombe andina mwana anorambwa nemusikana ukaona dzinza nemusimboti kune munhu akupenga makauraya makaita zvisingaitwi hakuna mwana anoramba kurorwa hakuna mwana anoshaya murume wana anororwa nani orotaurara nemimi ndimi muri dzakurara newana wenyu indau svina munoida hei koi munoida hei ndikuvhara pamukowa muri kuvhara chii waisirwa nehama yako iwe uri kudzorerawo uye ari kutora ari kuya kuchererawo pamba pako utora muchererawo pamba penyu ndakazi ndoenda kuchechi ndakanzi mabhodhoro emvura endondaizicherera handisaziva kuti mabhodhoro emvura angogana kuva nedambudziko vari kuchechi utsvene wenyu uri papi inini ipapo handisingaziva kuchikuku ndati utsvene hwenyu huri papiko dzinza riri kupera so ini pakupera kwedzinza chaiko kuti ndizive kuti pane chendakaita kana tokupedza dzinza handizizivi basi hauna kutaurirwa kuchechi kunzi endai mosimudze musoro mubatanidze dzinza nyerupera hamuna kupiwa munamato ere kuti dzinza ngatibatane ndakapiwa ndikauya ndikaenda kumako uyu nemari nditi angatende ukadomba ndati hamuna kupiwa munamato here wekuti dzinza ngaribatane iwe mukadzi wako ana kupiwa dare rere kuti dzinza ngaribatane ndiko kamwe wakari kuvharidzira kuti nditadze kubuda pamukadzi wako munondidzingirei ndichida kutaura pamusha menyu munondidzingirei ko ndada kuvhurirai gwara mhani kuti muone munondidzinga manje munondidzinga manje ndidimbure musoro mukadzi wako wacho munondidzingirei munondidzingirei aiwa tsokandanzwa siyai ndibude nditaure zviri nani kuenda pamutorwa nekuti wekwangu imbwa masvipa n'anga yakakupa bhodhoro rakacherwa pamukowa pako iri kuti dzimwe dzakafa ende kotorawo nekure n'anga yakakupa bhodhoro rako iri kuti Malawi chipostori chiprofita kinding chiprofita rudzingi ai mabhodhoro ari kuona nemishonga yandiyo chiprofita chacho iwe bhodhoro rakaisa pamba pako wakaisa rini iwe mira iwe bhodhoro rakacherera pamba pako nepakati pemukowa panzira iyi mugwagwa uri kusvika pamba pako nepakati pemukowa ngererini ndakapa zvizichera kuti udzive musha wako pane zvaingondinesa kuti zvaingorotabita pane zviri kuita usiku vakarara ragara ane makore mangani wana wako wanga wakura senyi pamakaisa mabhotoro 2 yayi wana wako wanga waripo era tuwanga kuchikoro vananga kuchikoro tuwanga tumero cho kusekendari umwanga sitaenda anga akapedza weracho pane mabhotoro ane mishonga ari pamba pako chakanaka ndechipida kuti otore wega
yochotoro zvikombe vako zvese zvamuti mvura dzenyu zvinyi kama bvisai mega bvisai misha yenyu ngaite pezi ifananewo newamwe wakabatwa muvhakarewo chinzigadzisa zvinhu iwe unoti mukadzi wako akafa nengozi yekumba kwawo dare remukadzi wako akasoribata kare iwewe ukaenda kun'anga kwawakaenda nemukadzi wako iri sikireti iri sikireti uchikana kugurunurisa kuti mukadzi wangu ndinomuda wanzwa ndinomuda chinyi mukadzi wangu unopupurira hondo yekwatezvara anditi wakabvisa pamukadzi wako yakuyaka mushamenyu saka kana tiri pamunhu iwe uri kubvisa uri ani wacho wakati handisudaba ndinoshaurudza mhuri yangu nekudini aiwa waitawana natezvarazvo ko izvo wakaenda kobvisa wega hamuna kubvisa mukaenda nekaukwini handina kumbobvisa kukwenda nako kadongoro ndakaenda hamuna kuenda nehuku iwewe nemukadzi wako muchienda kobvisa chachiri pamukadzi wako iri sikireti ndakambofamba iwewe nemukadzi wako pasina kana wanyimba muri dou hamuna kuenda ndakafamba nemukadzi wangu ukasvika ikoko mukaita sei pamakaenda nekauku kusango makanoti chii makati bva pane chii wakati bva pane mukadzi wangu ndo ndakataura kuti ndamira ndini murume wacho iwe wangu ari kubvisa zviri pamwana wewanhu ndiwe hama yacho here taurira uyu kuti makaita sei kusango kwawakaenda nehuku yachona chii udza hama yako mutaurire zvawakaenda kuita pamukadzi wako iwewe taura wega ndikati huku ndakaenda naye kunatezva nehanzvadzi yacho ndizonzi ndaura sei musango huku iyoyo ndobva ndangodi ndangodzokera mubvunzo kuti wakasvika ukati chii wakasvika ukataura uchitipi apo wakasvika nehuku iyoyo kanzi da kuti kwamba chidzokere kumusha kwacho anzidzokera kumusha kwako iwe wakati ndini ani ndini mawoyo uri kuchibvisirei pamukadzi wacho inasikaziba kuti zvakamira seindanoda kuroora nditi wakataura kuti iwewe ibva pamukadzi wangu ibva pamhuri yangu handizvoba inini nda kuroora mukadzi ini ndakaroora ndikapedza pfuma saka inini ibva pamukadzi wangu handizvoba ndakuisa pahuku iyi ndakuisa pachipenyu ichi kuti udzokere kwawakadini wakabva ndini bambo ndauya ndakamirira iwe kuti ndikubvise chikakubvunzai pahuku ipapo kuti wakundibvisa iwewe wakandipa mukadzi here ndiwe here wakandipa mukadzi wachabva kabva chatika mumusha wenyu kwamaoyoti mandibvisa pamukadzi wangu ndakuda mukadzi wangu ndipeika mukadzi wangu yasimudzwa wabva kuisa pahuku vaenda mbame uyu vasvika koti pamwana ti vatanga hoi mbame uyu akakwira nekudzika uyu akakwira nekudzika uyu akakwira nekudzika uyu ndati ndikuudzei mafambiro yakaita murege kuzoti ngepi nanhasi mwana akavhevhetetswa nemazenguzengu nanhasi ezvine zvaanorota nyoka anorota tukomana anenge achiyamwiwa anenge achirarya ndinoda kuti ndikutaurire zviri kuitika pamwana iyeye inini handimuzivi haasi pano ndiri kumutaurira rimwe zamu rakakuwadzwa nezvidhoma nenyoka dziri kuyamwa anoyamwisa zamu 1 rambai kavedzinza asi nyaya yacho manje tuzvidhoma twemuchamenyi twakapa mutemo haasiri yegaba uyo ari kuita dambudziko rekuyamwisa zamu 1 wakatowanda wakunda wakupera kuyamwisa zamu 1 manzwa here wakomana ndinochibondora tete ndinochibondora
ndinochipondora chete ndinochipondora tsoka ndinochipondora chete ndinochipondora wakaromba ndochipondora chete ndinochipondora baba ndinochipondora chete zvinonaka zvinodhura pepe baba bambo makabata iwe wakasvipa iwe wakasvipa iwe uri pasaidi pacho iwe yavatuza sore rutambika musha mako ndeiwe inini ramatuma kumbo twako inini pane zvinhu zvindigara mudzimai chiri kuita kuti utadza kugara nemukadzi chii hauna mukadzi asi unotawo nemukadzi nguva nenguva mukadzi wao nenguva urara ndiani uri ushandisa so toilet chikurubhu kungadairaneka ndingakubatsire sei kana ukanyarara kuti nkwindi ngechigutsa nokusiya mukasika kupindura gara wakadaro voice ngarinyasobuda mama kupomerwa mosha yobhinya kai ndizvozvo mama upomerwa mosha yobhinya kai ndizvozvo sei mama upomerwa mosha yobhinya mama uri chamwaridzana nemabhinya mama utama nemabhinya here mutei ndaigara naye handikazoti ibhinya mai gara nebhinya aiwa ndasagara naye ndaitamba naye mutei basop ikona kubata tumbitsi wanga usingazivi kuti ibhinya wakazoziva kuti ibhinya wabva waita sei vanhu waindidiscasa ndisikazivi ndaitamba ndandiri forina ndaitamba nemuridzi wenyika achiita basi rekugurauni musungu asi ndasikazivi saaizi anotamba nemuzimbabwe nunga saka nava nezvandaiziva saka iwe wakazoziva sei vanhu vaiita zvavaiita vachindidiscasa saka handaizivawo ndizvo ndiri kuizva uchinda yakazongooneka akafa ane 9 bullets unzo asi community yaindiscasa kuti muzimbabwe ndiye anotamba naye asi ndasikazi kuti ndizvaanoita iwe muchinda shamwari yako ndiyo yakazondooneka yakafa yakaoneka yakafa iri pai airi musaidi meroad akafa aita sei handizivi aiwa ne9 bullets unzo mumusoro abayiwa naye handizivi iwe waitamba naye kupi ndaitamba naye ndaigara pato nepashabhini saka taibhema tisifoyo nditamba kubasa kwangu waita basa rei ndaita peace job ngokuti basa rese ndangoona bambo maoko enyu akasvipa kai mubambo maoko angu inana kusvipa sei uchita anosvipa kusvipa zvekuti ndakashida blood ndakauraya munhu chinonzi kusvipa kwemaoko kuuraya munhu here handizivi saka sei urutanga kuzviti akachena uri kuzvichenesa papi pachii uri kuzvichenesa saidi rekumushonga here saidi rekuuraya here saidi rekuchii ndozvichenesa pakuuraya kana kubani tori chinhu chemunhu handina kuuraya ko kana shamwari yako yakauraya munhu bvayatora mari bvayakupawo pondo unoti chii iyo mari yabva kune munhu aurayiwa apo handizivi handokubvunza kawe uri tokachena kai iyo ndiyo shamwari yako ende utaura kuti nhani singazvizivi anogura vanhu musoro asi wakazviziva vanhu vakakuudza kuti munhu warutamba naye uyu ukati aiva nda kuzvionera ko kumadhiri kumwe kwamaienda muinotamba nekodha kwamaiende ini ndasikaenda kutevhen ndaenda kushabhini iye uchiwaisangane pinani ndaigara padyo neshabhini saka aiuya ipapapo saka ndaiti makuseni ndinoswera ndiri kubasa kwangu manheru nenoize pandaigara ndaimwa doro naye
saka wanhu wenharaunda manje paitiyo uribhinya nemuzimbabwe wanhu vaito ndikubhura kuti uya unoswira kubasa uya ndiasikadikani Mutei ndinozviziva zvakaoma chamunacho chaicho hapana kundopfurira dzinza kuita kubvura nemaoko mangai gezeswai munofanira kugezwa mupumu wemusoro wedota zvifumuka zvamakabatiswa mukuziva nemukusaziva zviperi asi zvichabuda hazvo pachena nyarara inini manje zvandanyangarira gamba renyu handibhabhadziri handifukidziri kuti utosvika kuti uchionereka nabva ndakundura retu rokora tsvanhu waone ndonyaya yacho kuti iperezve tinosvika kupi tikundokuvharidza hari nani uri kuora kujura aora ndiri mubarwe ime muri vamanyika munofanira kugezeswa iwe apota hangu Mutei gezesai makatsika mune mabhotoro nemuminzwa handikuroveri muri bagara yenyu apa Mutei nanhasi kuti muite mukadzi muite musha unopfumbira hapana ndikunyepa chiri kudzinga mukadzi pamuri chi neurombo katatu aka Mutei aka kakoromora iwe wakakoromora bata tumaisi kuitira ne unobvuma uri kubvuma iri kuti wakasvipa wakakoromora Nechikwadi. chiudza umwe wako wawo kuti ini ndakakoromora naMwari mundichekerere taura wega Mujinga wewe kama wewe ndakakoromora mundiregererewo. munomudayirawo zvi Tunaona zvinhu zvacho. Tunaona zvinhu zvacho. Zvibude zvese pachena zvinhu zvacho. chikumbira uregerero zvamakati zviende kumwana chikumbira mwana uregerero tichikuenda kumba todzunungure tigadzire tichibvise kunini mugare muchigwarume mukumbire uyari pano ndakunonga ine zita makataura zita yake muketodzinika taura ivi yari yato Mukunda ndakakanganisa. Ndakati ndisikazivi. Ndikumbira uregerero. Choka. mazvinzwa Mutei chiendanyi magare pasimbi Bondo baba akoro chesirious itafarike mukono wenu utaka muita kuntarisa muchibiridzira muti bve ningatochie mudima nini mukubatikana nei mungabatikana nazvere wakuru awo inyika idzo muri vapana ingani aitaura kuti tapana zvamunondiita meme bvunza iti anonyatsoziva moto wakaona mese muti hehehehe uyu yakanyatsa kukangonzi tumhimbiri tusaundi Muchavharwa izvozvo kuda pamukova patarisiki basa kuda hapagariki sana vanenge ndangatoko ndio tisasara musari chatogarikovharwa musha ndizvo zvekusarongeka basa boys Mutei muri baba asi makasvipa chikumbiro changu baba nemwoyo unoda unoona giredha kutangira kumusoro rinonakidza todzika kuzasi mune mhaka yekusvipa ndiri kukubata imimi neuyo ndiko pari kupfuta mwoto uri kunetsa ipapa tichazodzika hedu kupinda mumhandi dzemuzasi umu tichitekaira kune darewo revakadzi vari mumusha menyu wasimboti vane mashai avo ekudya vamwe waiombera wachiziva kuti tiri kutetena ndichawabata hangu nguva kana yadini more kana yakwana nguva yangu nadziva dzinoita nyarugwe